Ini ndonzi Animal Chambati, ndiri mushandi weReader, ndinoshanda ndiri security officer ikoko. Ndinenge ndichiona nezvokuti vanhu vabhadhara here mubhoti, mari vane marisitsi here, vane matiketi here, uye nekuchengetedza mari inenge yabhadharwa nevanhu vacho. Saka nokuda kwechiitiko chane zuro kwangu kuine wevhi rakanyanya inonzi Binga wevhi raibva nokuchiuya muKariba. Saka tafamba chinhambo chishoma, bhoti redu rakatanga kunge rakusafamba zvakanaka. Zvinhu zviri mukati zvanga zvakutanga zvichibuda mubhoti zvichienda panze. Vanhu vatakatakurawo vakungosheedzera kuti bhoti gadzire zvinhu raakunyura. Ranga rapinda mvura mumagombe, kupinda waita mvura mukati meomo yaizara muinjini. Saka imomo ndo makazoita kuti ichagona kunge ichibviswa. Takakundika kuti tibvise nokuti chimushini chacho chinodhonza mvura chacho hatina kunge tachiona, chinenge chavharidzwa nemvura mukati. Saka ndopakazotanga kunyura bhoti ipapapo. Vanhu vava vari mukati, sekuverenga kwandikaita ndakaverenga panhamba 153 ndo vanhu varipo, including vana vachangobva kana kuzvarwa. Tose nemakapteni anga aripo nemabhoti crew, tose 153. Saka nechiitiko ichocho kuzobhekwa kwakaita bhoti racho, vamwe vedu vakabva kutisiya, ndobva tasara isusu 66. Saka ndiyo nhamba yandiri kuziva sofa yakasara yakakwanisa kuburitswa vari vapenyu. Saka the rest yese vabva vafira mubhoti.